welcome to Kids Corner. Well, I think you're now used to these faces because these are your friends who love you so much. So today I'm going to ask them to tell you their names. And could you please introduce me? It's Uncle Ivan. Yes, I'm Uncle Ivan, so I'm going to introduce you. And this is Muno, and you introduce her. And that is Moopy. Oh, that's Moopy. So the team is Uncle Ivan, Muno, and Moopy. And we are on Kids Corner, and we hope you are excited to join us on Kids Corner. So last week we sang a song, and you chose the song. Can we pick someone else to choose? Of course, it's just the three of us. It's either I'm going to choose or you're going to choose. Who's going to choose? I was hoping you would say Uncle choose. Okay, fine. You can choose the song for today. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Beautiful song. I know you like it even back from home. So you're going to be singing as we sing from this end. Last time you started the song. So today we're honoring ladies, eh? I mean, that's why they also chose the song. And the two of us were just going, that's fine. So let's go, Moopy. You can lead out the song and we'll join. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. So when you say no turning back, it means once you've decided, you're going to follow Jesus. Okay. I've got a question, guys. Do you know anyone in the Bible who decided to follow Jesus? Zacchaeus. Oh, yes. Zacchaeus, the tallest man in the Bible. No, the shortest. Huh? Are you saying Uncle is wrong? Yes. Oh, yes. It was actually the shortest. You're very sharp. And who else? One of his disciples. Oh, the disciples. I think let's talk about the disciples. I like the disciples. How many disciples were there, by the way? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes. One left. Did you not decide? Did you not decide to follow Jesus? Well, I think he didn't sing the song that we sang. Because if he had said, I have decided, you would not left. And who's the one who left? Judas. Oh, Judas. Oh, the one who betrayed Jesus. Wow. Boys and girls, today we're going to be talking about following Jesus, just like the disciples and Zacchaeus. Actually, the Zacchaeus, I like it because he decided to sell the stuff that he had and he gave it to the poor. But today we want to talk about the disciples. The disciples were doing something before Jesus called them, especially Andrew, Peter, James, and John. Fishing. Oh, yes. What were they fishing? Fish. Of course, they were fishing fish, but Jesus made them fishers of men. And actually, there's a song that says, I will make you fishers of men, fishers of men. Yes, I didn't learn that at my school. I learned a different song, but I can't remember it now. You can't remember it? So let's make a deal, you and I. When you remember it, you just scratch me and say, I've remembered. But one thing we decide, the three of us, is to follow Jesus. Yes, so we are deciding to follow Jesus. And the disciples, you know what? They were fishing fish. And one day they were at the Sea of Galilee. As they were fishing fish. Yeah, fishing fish. I like that statement. They were fishing fish. And Jesus says, you must stop fishing fish because I will make you fishers of men. Yes, and what it meant was Jesus was calling them to go and tell the world that Jesus saves and he saves to the uttermost. And they sang the song, I have decided to follow Jesus. They left fishing fish and started fishing for men, telling people that Jesus is in the business of serving people. But I also like the story that you gave us of Zacchaeus. Do you know what Zacchaeus did? He says, you know what? I know I have a lot of money. He had lots and lots of them. How much do you think he had? A lot, but I know that he stole. Not this. Oh, you stole the money? Yeah. But when he finally decided to follow Jesus, he said, I'm going to give back everything that I have so that I might follow Jesus. I was going to ask you and said, have you stolen something from your mom and dad? But well, yes. I will just keep it that way. You've never stolen. I once stole my mom's phone. Oh, you just took it, but you returned it.
Yeah. She found it. She found the music, so he took it back. Well, that's not really stealing. It's like you borrowed it to use it, and then you decided to follow Jesus. Eh? Oh, that's fine. Well, I know you've got stories you want to tell of what it is that you took and you decided to follow Jesus. What I love about Kids Corner, we are so real and we are just ourselves. Well, there you have it, boys and girls. Wherever you are, I hope you make a decision to follow Jesus. And today, Mupi is going to pray to God and ask us that we might follow Jesus faithfully so that God would bless us. If you were fishing fish, stop fishing fish and start fishing men so that Jesus will bless you in heaven above. Our hands together, our eyes are closed, and Mupi will pray for us. Our Father, please help us to follow you and to teach other people about you. Amen. Amen. God bless you, boys and girls. Wow, we can't stop to invite you on Kids Corner. And don't forget to invite your friends, to invite their friends and their other friends and people that they call enemies. My name is Uncle Ivan, and this is Muno, and you almost get confused me. So Muno, can you do the goodbye for all of us? Bye. Bye.
Ndoda kukwasai mose vana vaMwari muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nemukana uno wavatisanganisa tiri mukati memba yavo kuti nzwe Mwari vachitaura kwatiri. Kana paine chinhu chandinotenda Mwari nacho ndechekuti Mwari pazuva ranhasi vachiri kutendedza kuti inzwi ravo rinzwike. Ukatarisa Jesu achitsanangura kuna Mateyo chapter 11 anotaura achitiko Kapenaume ichange yakaomerwa musi werutongo nekuti pana mabasa makuru akaitwa muKapenaume. Dei mabasa makuru aya dei akaitwa kuSodhomu neGomora dei vakatendeuka. Zvaitaurwa naJesu ndezvekutiko kuSodhomu neGomora Mwari vakambodhisaidha kunyarara. Saka zviri mumbiri yake kana mugiroli yaMwari kuti pamwe pacho anogona kusarudza kunyarara. Ukanovhunza Herodhi pane nguva Mwari yavakasarudza kunyarara. Ukanovhunza Sauro pane nguva Mwari yavakasarudza kunyarara. Ukaverenga Bhaibheri kubva mubhuku raMalakai kupinda panguva yaJohn the Baptist for 400 years Mwari zvaiva mumbiri yake kunyarara. Saka tendai Mwari kana izwi raMwari richiri kunzwika pakati pedu. Murandakadzi achitsanangura anotsanangura pfungwa yakakosha yoti kunyangwe kune vasingatendi vanofila vari mucomfort zone kana Mwari vachiri kunzwa inzwi raMwari richitaurwa. Nekuti nyangwe vakaenda panhamo ivo vasingatendi vasinganamati vonzwa panhamo paine nguva yemunamato vanonzwa vakadzirwa vanonzwa vachiri nani. But Amos achitsanangura anoti ichasvika nguva yekuti pachava nenzara yeshoko. Vanhu vachamhanya to and from vachitsvaga vhangeri asi havanganzwi inzwi raMwari. Saka Mwari ngavavongwe nekuti vachiri kutaura kwatiri panguva dzino. Panguva yekuda kuparadzwa kwaJerusaremu Mwari vakazvitendedza
kuti for 7 years benzi rimanye richitsanangura nekuona vanhu vakaribata vakarisunga, but benzi harina kunyarara, rakaramba richidaidzira Ichabod rikati glory has departed. For 7 years vanhu vakanga vachioniwa, but vanhu vakatadza kuteerera kusvika Jerusaremu yaparadzwa. Nhasi uno Mwari anozvitendedza kuti vakashoreka vamire vadaidzire Ichabod kusvika nguva yekuparadzwa yasvika. Saka Mwari ngaavongwe kana izwi rake richiri kunzika pakati pavanhu. Toda kuti tidzidze kubva mubhuku raIsaya, ndo patichadzidza musoro wenyaya uri kutiko dambudziko riri papi, ndo musoro wenyaya. Saka tichamhanya mubhuku raIsaya chapter 50, tichadzidza kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya3, ndo pane mharidzo yedu mukati mezuva ranhasi. Verse 1, thus says the Lord, where is the certificate of your mother's divorce, whom I have put away? Or which of my creditors is to whom I have sold you? For your iniquities you have sold yourselves. Ngati na Matei. Baba vedu vanodikanwa, vanobata ushe panyika nekumusoro kudenga, toda kutendai nekutitendedza kunzwa inzwi renyu munguva dzakaoma zvakadai. Toda kutenda nekuti shoko iri rakanyorwa kare kare tisipo, asi toda kutendai nekuti mweya wenyu wakanyora ndo uchiri kududzira. Ndo watinokumbira kuti mutaure nesu masikati ano. Kana muchinge mataura kwatiri, zita renyu ngarikudzwe, muchinjiko ngausimudzirwe nekuti zvakakufanirai. Ndo munamato wedu muzita raJesu tokunamatai, amen. Now mukadzidza bhuku raIsaya, ibhuku rakanyorwa Israeri isati yaenda kuexile. Saka Isaiah ndeumwe wama pre-exilic prophets, murume akararama Israel isati yafesa exile yakaitika kuBhabhiloni. Nekuti zvaiva mutsika yaMwari kuti kana Israeri ikaita untunya, Mwari waiendesa kuexile oipinza papunishment, but purpose yepunishment yakanga isiri destructive, yakanga iri restorative. Saka Mwari waiendesa vanhu kupunishment ovaisa muexile senzira yekuvadzikinura. Saka nawe ukaverenga Isaiah chapter 50 ukatanga nayo pavhesi ya1, pari kutangwa paine rhetoric question, pane mubvunzo siri, vamwe vanoti mubvunzo usingadi mhinduro. Mwari ari kuita seanovhunza achishandisa muprofita Isaiah. Saka Isaiah anotaura watiko, thus says the Lord. The statement thus says the Lord in Israel was a prophetic formula. Yaitsanangura kuti mashoko andaya kutsanangura aya haasi angu epfungwa dzangu, ndiMwari ari kutaura. Saka pano vhesi ya1 Mwari ari kubvunza Israel akatiko, where is the certificate of your mother's divorce? Ukaverenga mamwe maversion akasiyana anotiko, where is the bill of your mother's divorce? Kana Bhaibheri richitsanangura anonzi mukadzi, harisi kutsanangura in a literal sense pane mamwe machapters, but riri kutsanangura chiri chirahwe chakavanzika, riri kutsanangura in a figurative manner. Mukadzidza bhuku raHosea chapter 1 kusvika pa chapter 3, Mwari achida kutsanangura rudo rwake kuna Israeri, anoshandisa the land of Israel achipa muenzaniso wemukadzi. Mukadzidza kubhuku raEphesians, Mwari achida kutsanangura chirahwe chemarriage chiri pakati pemurume nemukadzi, anotsanangura relationship yake nechechi achienzanisa nemarriage iri pakati pemurume nemukadzi. Saka kana Bhaibheri richitsanangura hangadzi mukadzi, Bhaibheri riri kureva chechi. Saka tikadzokera pavhesi yakutiko, thus says the Lord, where is the certificate of the divorce yandakaita to the church? Mwari ari kutiko pano, vanhu kana vakatarisa sangano vari kuona sekuti Mwari wakadivorsa chechi, vari kuona sekuti Mwari hapasina relationship pakati pake nesangano rake. Yeti Mwari pano vatiko
kana ndakaramba sangano mangadei makaona evidence yangu yekuramba, ende evidence iyi rangadei riri bepa redivorce. Saka ukaiverenga ukadzidza divorce iri apa muchibhuru, the bill or certificate riri kungotsanangura evidence. Saka Mwari ari kutiko dei ndakaramba chechi, dei pane evidence. Chii chaita kuti vanhu nhasi vafungidzira kuti Mwari waramba chechi? Tina nasisi vana makore afamba 30 years 40 years dzapfuura, muchato hauna kuuya, but Mwari uyu wesangano ndiMwari anovimbisa akati vakatenda kwandiri ndichavaitira. Saka mubvunzo nhasi vari kuti Mwari takatenda kwamuri, but tasvika pa 40 years tisati taroorwa. Where is the problem? Tiri kutarisa musituation yevanhu vakatenda muchechi ndobva vauya muchechi each Sabbath vanopinda muchechi, but pavanopinda muchechi hakuna mabasa, muri iri kushupika. Mwari akati vangu ndinochengeta, but vana vari kutadza kuenda kuzvikoro, murume haana basa, mai havana basa, pamba hapana kumira zvakanaka. Saka mubvunzo ndokuti Mwari muchine here ukama nechechi, or else you divorced the church? Tiri kurarama mkuva yekuti tine hama dzinorwara, kusangano kunoko ndokwaifana kuuya vanhu vachirapwa vachipora, vobuda munzvimbo inovapora, but nhasi vanhu vari kuuya kuchechi vakaremerwa, vodzokera kumba vakaremerwa times 2. So when they look at the church vanoti Mwari ndiyo nzvimbo here yainzi dwelling place yaina Isaiah, kana kuti nzvimbo iyi yava nzvimbo yekurenew our own wounds. Where is the God of the church? Does this mean that God, you divorced the church? Where is the problem? Pane vanhu nhasi vari kuuya musangano rino iri varida kunzwisa Mwari, are we in the right church? If we are in the right church, how come we are experiencing my challenges asingaperi? How come when we pray, we are praying to a God who does not answer? Tiri kuita sekuti tinonamata to a God who is paralyzed. Saka mubvunzo ndewokuti nhai Mwari, dambudziko riri papi? Makaramba here church? Pane here element of divorce yakaitika? Mwari masikati anongavongwe nekuti Mwari ari kutiko dei ndakaramba sangano, dei pane evidence yedivorce. So zviri kutaurwa naMwari ari kuti I am still the God of the church. Muripo chaMwari? Mwari watinonamata ndiye achiri murume wesangano. Saka chikepe chechechi chingaita sechinonyura, but ndoda kukuashua this morning, one day the sheep will reach the talk. Zuva rimwe chete tichasvika kumahombekombe zvisinei nematambudziko atiri kusangana nawo. Why verse 1 yaIsaiah iri kunditsanangurira kuti inini Mwari handisati ndaramba chechi, ndichiri murume wesangano. Pane mwe mubvunzo waanobvunza pavhesi semubvunzo siri uri kubvunzwa naMwari pachapter, ari kutiko pada kana musina kuramba chechi, pada Mwari imimi makatikweretesa, makatibatisa chimbadzo. Muripo chaMwari? Evanhu vanoti Mwari pada matibatisa chimbadzo imi. Regai tinzwe Mwari achimbotsanangura umwari hwake kuna Job. Kaverenga bhuku raJob chapter 41 verse 11, verengai. Timbonzwa kuti Mwari anoti kudii kune avo vanoti Mwari pada imi makatibatisa for an interest, muri kutsvaka kubenefita kwatiri, saka pamwe makatibatisa chimbadzo. Ndozotarwa nevhesi ya 1 ikatiko, or which of my creditors is to whom I have sold you? Pada muri kuti Mwari makatibatisa chimbadzo iyi, murida kubenefita nesu. Rega verse iverengwe. Verengai Job chapter 41 verse 11. Yes. Who has a claim against me that I must pay? Everything under heaven belongs to me. Ndo zvatsanangurwa pano neNIV. Bhaibheri pano Mwari achitsanangura
aida kumbozvinrojusa achiburitsa umwari hwake. Anoti iko ndiani angauya nhasi oklema kuti Mwari mune chikwereti neni? Kana aripo ngaauye ndimuripire. Is there anyone pakati penyu angati nhasi omira? Even the devil cannot claim kuti Mwari pamaisika nyika imi makapererwa nenyeredzi mukauya mukakwereta nyeredzi kwandiri ndikakupai. If there is someone like that, come this morning, I will repay. Mwari ari kutiko pandaisika kana pana aripo anoti Mwari makanga mapererwa nechidimbu chemakore, makore ari kupererai pakusika, makauya kwandiri mukakumbira kuti chimbondipawo makore umbondikavha ndichazokuona. Kana pana akadaro uya makusenano ndikubhadhare. Mwari ari kuzvinrojusa obva ati inini zvese zviri panyika nekudenga ndezvangu. Handina chikwereti nemunhu pakusika, handina kukwereta munhu, ndakasika ndega saMwari. Saka chii chiri kutaurwa naMwari pavhesi? Mwari ari kuti iko handina chikonzero chokukukweretesai kukingdom yadhiabhorosi. Muri pese shamwari? Handina reason yekuti ndikubatisei chimbadzo kuna dhiabhorosi. Zvokuti mungati kana upenyu ukakuomerai mofungidzira kuti pamwe ndindaitwa chimbadzo nedenga. Kune vanoti vakaona zvinhu zvaoma vanobva vati no, pamwe inini ndine generational case, pane zvakaitika mukati meupenyu pada Mwari wakandibatisa chimbadzo. Mwari ari kuti handina reason yekukubatisai chimbadzo. Why? I am God the omnipotent. I am God the sovereign. I am God the omnipresent. Handina chikonzero chekubatisa munhu chimbadzo ndikavhe magepu angu. Vanhu ndo vangadaro voti shamwari ndauyawo nemota yangu, chimbobatawo mota yangu undipowo mari ndimbokavha madhiri angu. But Mwari haana chikonzero chekumbokubatisa kune umwe munhu kuti akavhe madhiri ake. Ndo zvaari kutaura pavhesi ya1. Saka kana Mwari musina chikonzero chekumbondikweretesa, dambudziko riri papi? Ukaverenga Psalm chapter 50 vhesi ya12 anototsanangura Mwari otiko, dei ndakanga ndiine nzara ndaikuudzai, nekuti nyika yose nekuzara kwayo ndeyangu. Anozvinrojusa in the book of Genesis. Ukaverenga Genesis chapter 1 verse 2, Mwari achitsanangura achizvinrojusa. Bhaibheri rinotsanangura rinoti pakutanga kwazvo nyika inoi it was void, yakanga isina chinhu. Kana Bhaibheri chiti it was void, neamamwe manzwi riri kuti the earth was empty. Rinobva rati it was without form. Nemamwe manzwi Bhaibheri rinobva rati the earth was shapeless. Pamusoro peizvi, pamusoro pekunyangara kwese uku, Bhaibheri rinobva rati iko pakanga paine darkness panyika. But ukaverenga the same chapter ya Genesis chapter 1 the last verse inokutaurira kuti Mwari apedza kuita basa rake, wakatarisa ndobva aona zvose, ndobva ati this is good, because everything was good. Saka Mwari uyu akagadzira zvinhu kubva pane zvisipo kusvika zvivepo, haana need yekukuisa pachikwereti. Kai munzo achitsanangurwa naNahamu chapter 1 verse 3 to 5. Tione kuti saka dambudziko riri papi? Ndo musoro wenyaya. Where is the problem? Kana Mwari asina kutikweretisa, where is the problem? Kana Mwari asina kuramba chechi, saka dambudziko riri papi? How come nyaya dzedu hadzisi kupindurwa? How come vana vanouya vachirwara, vana vanoramba vachirwara? How come murume anoramba achinetsa kunyange tichiuya kukereke? How come mukadzi anoramba achinetsa kunyange tichiuya kukereke? How come tachema tichitsvaga mabasa for a long period of time, tiri kungotambura kunyange tiri vanhu vechechi? Mwari haana kuramba chechi, Mwari haana kutikweretesa. So where is the problem? Verengai vhesi. Yes. Number 1, ndiMwari asingatsamwi, ane simba guru, haapembedzi une mhosva. Bhaibheri robva ratiko mukaona mhepo ichisimuka mobva maziva kuti nzira dzemukuru dziri mumhepo, fambai. Zvikanzi saka mukaona makore atsimwandanuka,
mobva mazati mukuru wapfuura. Timirai zvenyu ipapo. Bhaibheri riri kutsanangura ukuru hwaMwari. Masipageti rodi ake haasi epanyika ari muchamupupuri. Saka ndiye Mwari watinotenda mari. NdiMwari asingalimitwi mumaresources ake. He has got enough resources to cater for everyone. Ndiye Mwari watinotenda mari. Saka dambudziko riri papi? Where is the problem? Verse ya 1 ya Isaiah inofana kutipindura. Chapter 50 verse ya 1 yepedzisai. Chapter 50 verse ya 1 ya Isaiah. Toda kunzwisa kuti saka dambudziko riri papi? Tikoti vanenge vakunamata. Jehovha akuti kudii? Fambai. Yes. Ndakakutengesai kunani? Yes. Ah, come on. Come on. Mirai matwapa verse ya 2. Verse ya 1. Jehovha ari kutiko. Inisa Jehovha handina kuramba chechi. But zvitema zvenyu ndo zvakakuparadzanisai naMwari wenyu. Jehovha ari kutiko. Handina kukukweretesai kumunhu. Handigoni kukukweretesai kukingdom yaDiablos. But dambudziko riri papi? Zvitema zvenyu ndo zvakakuparadzanisai naMwari wenyu. Ndo pandakuda kuti titsike tinamata. Ndava Mwari ndo paakupindura pane dambudziko. Mwari ari kutiko. Tiri kuita kuti vana nhasi vauye musangano vachirwara, vodzokera kumba vachirwara. Vandakagadza kuti vava maEudha namabhishopu esangano kuti vaturike maoko vachinamatira vanorwara vachipora. Dambudziko racho nderekuti vari kuuya neupombwe unyoro mukereke. Saka paari kuisa ruoko pamusoro pemurwere, instead yekuti denga ripindure munamato, denga rinotsikitsira. Dambudziko riri kuitika nhasi. Sangano raifana kuponeswa, but chii chaita kuti dambudziko sangano risaponeswa? Muimbisi wacho ari kuimbisa nhasi. Paari kuuya pamberi achiimbisa, zuro wacho pamba pacho panga pane n'anga dzanga dzisimbisa musha. But nhasi akuda kuuya pakupirisa nekusvitsa sangano raMwari pamberi paMwari kuburikidza nedziyo. Mwari ari kuti handingagamuchiri zvipiriso zvakadai. Dambudziko raitika chitema. Tarama munguva yekuti muparidzi akamira achiparidza zvitema. Sangano ranhasi rinoti ndo zvega here, hana here dzimwe nyaya. Muparidzi paanomira achitata varume nhasi havana kutendeka, mafoni ava haachabatiki, varume havachatendeki kumadzimai avo. Odaidzira kuti Mwari achiri kutsvaka varume vanotendeka kumadzimai avo. Muparidzi paanodaro, sangano rinoti ndo dzoga here nyaya. Saka Mwari ari kuti nawo, nekudaro nyaya dzenyu dziri kuramba dzakadaro, dziri kuita sekuti Mwari haako, but Mwari achiri iye ari kusustaina the church. Chaita kuti paite sekuti pane divorce, zvitema zvenyu ndo zvakuparadzanisai naMwari. Nguva yararama nhasi vanhu inguva yekuti vanhu chitema chabata ushe kunyange kuvana vekereke. Tine vanhu vanoti kana maelections akusvika ekusarudzwa kwamaEudha, munhu ari kuenda mudzimba dzen'anga kunosimbiswa kuti asarudzwe kuita Eudha. Ndo nguva yatararama nhasi. Tararama munguva yevanhu vari kugeza muteuro makuseni vachiuya kukereke. Saka Mwari ari kutiko, pamunochema pamberi pangu handizvinzwi nekuti your sins have separated you neni. Ini saMwari zvivi zvenyu zvandiparadzanisa nemi, nekuti muri kurarama a double standard life. Ende panotsiurwa chitema, sangano ranhasi riri kuita hasha. Kana wakaipa akatsiurwa, sangano ranhasi rinotsamwa. Ndo nguva yatararama ino. Nguva yatararama yekuti rimwe gumbo munhu ari kunamata Mwari, rimwe gumbo munhu achiri kuita zvemashavi but ari muchechi.
Saka Mwari ari kutiko, handina kuramba chechi. Chechi ichiri imba yangu. But dambudziko. Maita dambudziko muchechi. Vana vechechi. Ndo vaita dambudziko. Panguva ya Jesu, paanopinda mutembere. Jesus did not condemn the church, but Jesus condemned the activities that were happening in the church. Mwari hana kuti church ino yakaipa, but Jesu paakasvika, vanhu vari corrupt muchechi, vanhu vachichinja mari muchechi. Jesu akasvika akadzinga vanhu muchechi. Ukazoverenga mamwe makomendari achitsanangura anoti Jesu chaakadzingira vanhu, maJudha ndo aichinja mari achidisturba maGentiles who wanted to worship. Kune mahidden ari kuti akaona yesanctuary ari kukona obvata apa pari kudaidzosara Mwari. When they enter in church vari kupinda vada kuponeswa, but zviri kuitwa muchechi hazvinei neruponeso. Zviri kuitwa muchechi hazvinei neruponeso, hazvinei neruponeso. Nhasi uno chirikadzi dzikaenda kuna elder dzida kunamatirwa kuti dziwanewo shamwari yakanaka, the elder will make himself the solution to the problem. Instead yekuti apresente munhu pamberi paMwari, iye elder wacho anobva ati aiwa uchagoda dambudziko ripi? Dambudziko nderei wakatarisana nesolution. Nhasi unoona vadi vasikana vakati nguva yafamba ndisina kuroorwa, regai ndinoona mufundisi andinamatirewo. Mufundisi instead yekuti atore mwanasikana amupresente pamberi paMwari, he is providing himself as the solution. So at the end, vanhu havasi kuexperience the power of God in the church. But God is still sustaining the church. God is still the leader of the church. Mwari ndiye achiri mutungamiriri wesangano rinoi. Tarama mkuva yekuti vanhu prayer band yaifana kupfugama ichinamatira maissues kuchitaurwa mamiracles muchechi. But nhasi unoyu ukaenda nyaya yako kuprayer band, you are rest assured kuti zuva parinovira nyaya yako inenge yava mumagroups. So Mwari achizvitarisa anoti handina kuramba mai venyu, uye handina kukutengesai kune wakaipa, but dambudziko, your sins have separated inimi naini Mwari wenyu. Ndo dambudziko raitika. Asavadha nhasi unoyu anotozikamwa kuti ano zvimwe zvese ungasiya mabhega ako pamba yemusavadha murume, ungasiya mota yako pamba yemusavadha murume, you will be safe, but don't leave your wife. Usasiya mudzimai wako pamba paelder womusavadha anoenda. Ndo patasvika nesangano pekuti chitema chiri kusakurirwa ende pachaparidzwa chinokondemwa. Vanhu vanotogara maelders kuti no, mbaridzo yamamwana kubhuya, hatidi vanhu vanouya kuzotuka sangano. Sangano rinenge rakaremerwa pakati pewiki, vanenge vauya kuno kuzosununguru vosangana nevanhu vanotuka sangano. Nhasi uno ndo zvakuitika, chitema chikatsiurwa vanhu vanoti sangano ratukwa. Anotobva ipapo vachiti sangano ratukwa. Tararama mkuva yekuti vaifana kunge vari vatungamiriri vechechi, vari vafundisi. Nhasi panoendwa kumaelections mava nepolitics muchechi. Tava nechurch politics yekuti mafundisi anotoenda kudzimba dzamaEudha, oenda kudzimba dzenhengo vachiti vanenge vaenda kusession ndivhoterei. So Mwari akazvitarisa anoti handina kuramba chechi, I'm still the God of the church. Mwari akazvitarisa anoti handina kukutengesai, but the problem, your sins, zvitema zvenyu ndo zvakubvisai pamberi paMwari. Starting from the leader, starting from the shepherd to the shepherdess. And those things, maflocks acho na vese. Sangano rava nevanhu vanosakurira chitema. Ngaindikudze vana vaMwari, Mwari ari kuchiri kutsvaka kunyangwe nanhasi one elder
who can stand on principles, who will start to experience miracles in this church. Mwari ari kutsvaka one mudikon who can stand on principles, who will start to experience miracles in this church. Mwari ari kutsvaka one muyouth anoti kunyangwe mayouth akapengereka, I will remain faithful to my God. Mwari ndo vanhu ari kutsvaka for this church to be revived. Mwari ari kutsvaka one Dorcas leader anoti kunyangwe madzimai akarasika vakavatevedzera zvenyika, I will stand on God's principles. Mwari asi kutsvaka vanhu vakawanda. Mwari ari kutsvaka munhu one. Mwari ari kutsvaka munhu one. Chechi ina haimbodi madhikoni akawanda, inongoda mudhikoni one anomira pamaprinciples. Chechi inoi haidi maelder akawanda inoi, iri kungotsvaka elder one anomira pamaprinciples. Chechi inoi iri kutsvaka muyouth umwe chete anomira pamaprinciples aMwari, anoti kunyange zvikaita sei semuyouth, I will stand on God's principles. Chechi inoi iri kutsvaka mai one vanomira pamaprinciples aMwari. Then we'll start to experience the power of God. Tichatanga kutesta nekuravira simba raMwari, because ndinozviona nyange pachidyo kuti vanhu havana kana matestimonies. People, they are not experiencing the power of God. I was called last week, someone in South Africa, vantaurira akati, Pastor, why is it that muno muchechi munomu vanhu havarorwi? Kati muri kutaura kuti kudii? Pastor, muno muchechi vanhu havarorwi muno. Musandibvunza as if hamuzivi kuti vanhu sei muno muchechi vasingarorwi. But the moment munhu anongoti ndakusiyana nezvechechi oenda kwabhari akunororwa. Munozviziva in past time. Musati sekuti hamuzivi. I was talking to someone who is now single for 42 years. Kati munozviziva. Musati sekuti hamuzivi. How come muno muchechi muno zvinoita sekuti kana munhu asina mbereko Mwari haapinduri. But the moment someone paano decide kungobuda oenda kwabhari, oenda kushiori kwabhari ari kuwana mbereko, munozviziva. What is happening in the church? Mwari ari kutiko this morning handina kuramba mai venyu. Mwari ari kutiko this morning handina wandakatengesa. But dambudziko riri papi? Your sins have separated you from your God. Zvitema zvenyu ndo zvakubvisai pamberi paMwari. Nekudaro hatichakwanisi kuexperience the power of God in the church. Nekuti madhikonesi acho vapana mayouth vari kuuya vachibata zvipo zvaMwari zvitsvene vakadhakwa. Anotomwa doro zvake, but ouya okolekta zvinhu zvaMwari zvitsvene. Denga rakatarisa kuti hatigamuchiri zvakadai. Saka sevhisi yacho kutangira paSabbath school inongori nevanhu vari kuuya nezvitema zvisina kukonfeswa. Munhu akungoita zvokubatwa zvinhu zvechechi hazvagadzirirwi. Munhu akungobatwa makuseni kuti saMwari titotipawo munamato wokutanga. Yet someone kuti auye kuno kumberi kwearitari anoda kupuwa nguva ombotaura naMwari wake kuti Mwari, ndichasvika ndichisusikidza sangano renyu pamberi penyu. Chitanga ioneni. Mupriesta, the high priest, aisangonopinda zvechitsurutsuru, onopinda mumost holy place. Aidawo nguva yekutanga ataura naMwari wake. Mwari votanga vagadzira iye asati anosusukidza sangano raMwari pamberi pavo. But today tiri kuona sangano richitadza kurongeka zvakadaro zvokuti kusvika musi wedivine hapana muparidzi. Panozongonongwa kuti Euda, hamuna here kasemoni kanga muinako, pindai muparidzire vanhu. Yet the preacher must prepare himself before he stand before the church of God. Vanhu havasina nguva nezvinhu zvaMwari. Saka Mwari paanotarisa chechi anoti chechi yandakuiramba handina munhu wandakatengesa, but dambudziko chechi yararama muchitema. Chechi yararama muchitema. Vanhu vanosusukidza munhu pamberi paMwari. Euda vari kutoya namaoko ane ropa abva mukuro wamukadzi, but vanosvika vachisusikidza sangano raMwari.
kadzi arimo muchechi anoshamisika kuti kuna Mwari eri kumusoro kudenga, ari kutendedza munhu akadai achita zvaari kuita. Ndiyo nguva yatararama nhasi. Vanhu havachavhunduki kuuya kuno kumberi kwaaritari, vanhu havachavhunduki kuinda pamberi paMwari nezvitema zvavo. Havana basa nazvo, haana tsicharovi. Saka Mwari ari kutiko, zvitema zvenyu ndo zvakakuparadzanisa ina Mwari wenyu. Ngaitiverenge vhesi iri kupedzisira tinamati. Vhesi ya 2 inoti kudii? Mwari anoti kudii? Verengai vhesi ya 2. Vhesi ya 2. Yes. Ndakashayireko munhu pakusvika pangu. Mwari ari kutiko, ndinogara ndichidzika ndichitsvaga vanhu. Pati dambudziko, pandiri kuuya ndiri kuwana pasina vanhu. Muripo rechechi. Mwari ari kutiko, pandadzika ndambotirega ndinoshora Israeri. Pandadzika ndawana pasina vanhu. Just like zvakaitika muEden. Mwari paakadzika kunoti anotaura naAdhamu, akawana Adhamu asiri panzvimbo. Saka Mwari ari kuti ko zvakafamba sei? Nekuti every time pandinodzika kuti ndimbotandarawo nemhuri yenyu, every time pandinodzika kuti ndimbotandarawo newe semuyuthi, every time pandinodzika saMwari kuti ndimbotandarawo nemi mai, pandakadzika ndakawana pasina munhu. Verengai. Ndakasvika ndikadaidza saMwari, but hakuna akapindura. Ko zvakafamba sei? Munoti mune dambudziko, ndakazviona saMwari, ndobva ndadzika kuzodaidza, nekuti itsika yangu saMwari yekudaidza. Ukanoiverenga kuna Samuel chapter 3, uchanzwisa kuti Mwari wakadaidza Samuel. Ukanoiverenga kuna Hosea chapter 1, uchanzwisa kuti Mwari wakadaidza Hosea. Ukanoiverenga kuna Jeremiah chapter 1, uchanzwisa kuti Mwari wakadaidza Jeremiah. Ukanoiverenga kuna Isaiah chapter 6, uchanzwisa kuti Mwari wakadaidza Isaiah. Ukanoiverenga kuna Exodus chapter 3, uchanzwisisa kuti Mwari wakadaidza Moses. Itsika ya Mwari yekudaidza. But Mwari ari kutiko, dambudziko, pandakadaidza hakuna akadaira. Nemamwe manzwi, Mwari ari kutiko, pandakadaidza ndakawana vanhu vabva panzvimbo. Saka anoti kudii tinamati? Ruoko rwangu rwakapfupiswa kuti rukonewe kudzikinura here. Saka Mwari ari kutiko, ndakakutsvakai ndikakushayai. Pandakadzika ndakudzikinurai, ndakakushayai. Munoshayika sei? Iye Mwari ada kudzikinurai. Mwari paari kudzika ada kudzikinura vanhu vake. Ari kuwana vanhu vari mukati medzimba dzen'anga vachitsvaga masolutions. Mwari paari kudzika ada kusunungura vanhu vake. Ari kuwana vanhu vari mukati medzimba dzamaprofita vachitsvaga masolutions. Mwari paari kudzika ada kusunungura vanhu vake. Ari kuwana vanhu vachipedza stress nedoro, pati vari vanhu vechechi. Saka Mwari anobva ati makandishora inini saMwari, makaona sekuti ruoko rwangu harugoni kudzikinurai. Ndinozviziva kuti nguva yafamba mwana pasina, but pandakadzika ndida kutaura nemi, ndakakuwanai maenda kuno uchikwa imi. Ndinozviziva nguva yafamba muchato pasina, but pandakadzika ndida kukutambidzai muchato wenyu. Dambudziko rakaitika, ndakakuwanai makudanana nemurume wemunhu. Ndaida kukubatsirai pandakakuwanai musiri panzvimbo. Saka Mwari mubvunzo wake nhasi, ruoko rwangu rwakapfupika here kuti nditadze kudzikinurai? It's a rhetoric question. Mwari ari kubvunza, ari kuti inini ruoko rwangu haruna kupfupika, zvisinei nekuti marwara nechirwere chipi. Inini saMwari ruoko rwangu haruna kupfupika. Ndakashandira dzimba, ndida kuti nditaure nadzo, ndakawana mumba musina happiness, but saMwari ruoko rwangu haruna kupfupika kuti ndidzorere mufaro wemarriage. Dambudziko, pandakasvika ndakakuwanai maenda go back to center. Saka Mwari ngaavongwe, nekuti haangobvunzi vanhu ovasiya akadaro. Isaiah chapter 1 verse 18, God is calling for a dialogue. Ari kuti chiuyai zvino titaurirani. Uyai titaurirani. Makaita zvamakaita, but come, let's reason together. Ndozvinzwisisa
kuti idi vamwe venyu kutaura kunoku mine mishonga yamuinayo yeng'anga, kutaura kunoku mune micheka yamuinayo, kutaura kunoku dzimba dzenyu dzakasimbiswa neng'anga. I know, but come for a dialogue. Vamwe venyu ndoziziva kutaura kunoku mukati memafoni yenyu mune manhamba emagirlfriends. I know, vamwe venyu ndoziziva kutaura kunoku mukati memafoni yenyu mune manhamba emaboyfriends. I know, but come, let's reason together. Where is not taurirani? God is calling you and me. But if you want to experience my power, chimbotanga uye, so that we have a dialogue. Timbotaurirani. Nyaya dzako ndodziziva. Dambudziko pandaidzika ndaikuwana usipo. But today, you are saying, Mwari, ndiri kuuya nemhuri yangu. Mwari, ndiri kuuya nemarriage yangu. Mwari, ndiri kuuya neurwere hwangu. Mwari, ndiri kuuya neurombo hwangu. Mwari, ndiri kuuya sezvandiri pamberi penyu. Because they have called me for a dialogue. Ndoda nditaure nemi. Napaine munhu akadaro. Simukandetsoka tive nenguva yakunamata. Saying kuti aiwa, Mwari, ndoda kuuya for a dialogue. Ndoda nditaure nemi musa Mwari. I want to have a special prayer. I want to pray with someone. Ati Mwari wokudenga, idini chandiri kuda kutanga kufamba upenyu nemi. Nautanga kufamba upenyu nemi, kana chitaura kufamba upenyu nemi, kusiya upenyu wakare, ndotanga upenyu hutsva nemi. I want to consider baptism inoparidza kufa nekumuka, inoparidza kufa kuzvivi nekumuka kuupenyu. Idi zvitema zvangu hazvina kuvanzika pamberi penyu, pandoda kutendai nekuti muchiri Mwari anodaidza for a dialogue. Kana uripo simudza ruoko rwako, tive nenguva yakunamata. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tinoda kukutendai wekudenga nemweya mutsvene ari pakati pedu, ataura mhana dzedu kukatikati, akatitsiura, akatiratidza patiri kuputsika, takasvika pakutora a decision inokosha mukati meupenyu. Maita iri Mwari, zvaita setive imwe nguva mataura zvine hasha, vati makamunyewa muri kutsvaka mukati mehasha dzakadaro. Pane pamataura makanyorovera, makamunyewa muri kutsvaka muunyoro hwenyu Mwari. Toda kukutendai Wamasimba Ose. Panoenda shoko renyu Mwari, haridzoki risina maresults. Mufaro kumusha kumusoro kudenga, ngirozi dziri kuimba nekurumbidza zita renyu. Nokuda kwemapudzi asimuka netsoka, akatora decision inokosha zvakanaka zvakadai. Mwari wekudenga, mambotaura nesu nenzira inoshamisa, makatipa mukana wekuti titore sarudzo iyi. Munotaura mukati meshoko renyu kuti kuna vose vakagamuchirai makavapa simba. Yes. Vamwe vabva mune zvinorema zvaigona kunge zvichivauraya. Yes. Vati mavaisa kuupenyu, chivachengetaiwo mukuvarwira Mwari. Mazviita ino kudenga, ramai muri pakati pedu. Mweya wenyu urambe uchitaura nesu usati pezororo kusvikira taponeswa tamumazita renyu. Yes. Zita renyu ngarikudzwe, kwete nhasi chete, bali kubva zvino nokusingaperi tonamata. Amen. Amen. Ungasununguke muchitema iripo simba mumaropa, ungakurire chitema iripo simba muropa, kune simba rinoshamisa muropa, simba rinoshamisa mumaropa enyenye. Ungasununguke mukuchiva riripo simba mumaropa, muyapakavari unochena riripo simba muropa, kune simba rinoshamisa
rinoshamisa muropa une simba rinoshamisa mumaropa enyenye unoda kucheneswa sechero iripo simba mumaropa mawara asambanero paro iripo simba muropa mune simba rinoshamisa muropa rinoshamisa mumaropa enyenye munodahere kumushandira riripo simba mumaropa unoda kuimba ndere kukuza riripo simba muropa simba rinoshamisa muropa enyenye mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye mune simba rinoshamisa muropa enyenye simba rinoshamisa mumaropa enyenye mumaropa enyenye mumaropa enyenye. 도야 kumchinjiko ubofu neurombo handidi chimwe chiro asiru pone soro dosimbira kunemwi nyenye pakavari dinovuka mapasi mundipo neseini Jesu no kuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura ndinozo kuchenura ndosimbira kunemwi nyenye pakalvari ndinovuka mapasi mundipo neseini ndapaje sekunemwi seje pasi moyo je muwiri uwewe nyunarini dosimbira kunemwi nyenye pakalvari dinovuka mapasi mundipo neseini dosimbira kunemwi mune zvitsidzo zvenyu zvinonda rapaini nderopa rora Kristu ndosimbira kunemwi
nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Jesu uri kuuya moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa mbiriku na Jehova ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini ndosimbira kunemwi nyenyeye pakalvari ndinopfugama pasi mundipo neseini Baba mundipo neseini Baba mundipo neseini nafamba kure kumusha tenzi ndotoka ndakaita zvakaipa tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka ndarasa makore mamwe tenzi ndotoka ndopinduka nemasodzi tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka tenzi ndaneta kutadza tenzi ndotoka rudo rwenyu ndosimbira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka rusimbiro rwangu rwega tenzi ndotoka kuti Jesu wandifira tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka ndashaya ropa renyenye tenzi ndotoka mundisambidze ndichene tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndotoka